T&T Triple C chabiwa chatorwa chaongororwa vanondidena ndakapaka unge Bernard havazende mapfumo unge Leonard kunondovateta unge Jimmy Maketa avasikoteteta unstoppable animiswa nemasasi ndazvijaira azvina kutanga nasi machapenda people kumangoma charamba ndiriko animiswa nemasasi ndazvijaira azvina kutanga nasi machapenda people kumangoma charamba ndiriko atitose mabifi ndovaponjesa vogara netifi tapia na Judasi kungwarira kisi siyana nematsotsi kana mchida pisi ndine HK416 madinga ndinopisa ndakazvitanga ndine makore 16 kunondova unstoppable arimiswa nemasasi ndazvijaira azvina kutanga nasi machapenda people kumangoma charamba ndiriko arimiswa nemasasi ndazvijaira azvina kutanga nasi machapenda people kumangoma charamba ngoma randapata ndobosa ndandi kana ndatifacha kumberi hakuna matata ndimiswe nemasasa vanoprata ndowagarisa mudhisi ndovapa chiredzo ndotibata ifishi ndovaitira mawani nematu usandijaje kwandiona ndiriku ndirichi unstoppable arimiswa nemasasi ndazvijaira azvina kutanga nasi machapenda people kumangoma charamba ndiriko arimiswa nemasasi ndazvijaira azvina kutanga nasi machapenda people kumangoma charamba kwadumukosaiti atitose mabifi ndovaponjesa vogara netifi tapia na Judasi kungwarira kisi siyana nematsotsi kana mchida pisi ndine HK416 madinga ndinopisa ndakazvitanga ndine makore 16 kunondova unstoppable